Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip, nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achinyomba zuva Eben Tete achidedzera kuti waakufarisa, waakutambira kunonyudza every time paunongoona Madam Boss unovatuka, havana zera navo. Tambira kunana Kamuchacha uko kune mahure akaita sewenga. Kotiwo iri zihure zigarikuni ziostrich rine mazitako akarembera anenge eshiri iri rinoda kuuya pano richingoti rikangonzwa pangonzi taira, pangonzi taira, rinobva ramisa mazikumbo anenge echikomba charo ashepard kuita mazikumbo anenge eostrich, rinobva ramhanyidzika. He, tipe maV11, tipe maV11. Uri sewe zvako, nyarara zuva habana wakafoira kare kare uri mubvandiripo akauya akaberekwa kumusana. Hauzivi baba wako, mai vako vakaluza imba uchishaya 1000 chaiyo chaiyo, waibhoilisira mheche mahara. Ziya zvekuita. Failed asylum seeker, wakagara kwauri kuCanada ikoko, hauna mapepa, nyarara. Taira akwira business class ari muAmerica umu. Kana uine nharo, uine mapepa, kwira ungoenda unongopedzerana naye, kwete kuda kuya pano uchisvika tipei maV11. Ukangoona munhu angoita seari kudhisa taira, unobva uya nemazitako. Tanga wagona kugeza mhata, kwete kubhoilisa kubeche nemauswa. Uya panapa uchida kuudzira vanhu zvekuita nelife dzavo. Chimboita zveasylum, tanga wambotsvaga mapepa, zidestitute. So kuseeka asylum at 50, vamwe pataiseeka maasylum kare kare, takaseeka maasylum 2011 wazo. Iwe wakuseeka asylum 2025, woda kuya uchitaura panonzi taira. Unotaura chii? Makaita chiskit chenyu neriro rezimhino rinenge musava bhinya muchiti Taira ane sex tape, tine maV11. Jealous, jealous, munorwadziwa naTaira. Kungoona patokonywa Taira kudai, rinobva ramisa zibesu, zidako risina shape. Sunuenje, tigarire pasi iwe. Tanga wamboita zvaasylum, umbotanga wambopuhwa mapepa, umbokwanisa kutravhela uchidzokera kunoona vana uko nekudzoka up and down, kwete zvako zvekuti zidestitute riri kuita food for work kuCanada rinoda kuuya richimisa zidako risina shape. Kwangonzwa panzi Taira, obva rauya richinyumbwira kunge dhodhi riri mvura. Tanga watsvaga mapepa iwe, usapinde pinde panyaya dzedu. Siya tirwe hondo dzedu tega, usai uchiita distraction. Boys, stay clearance, tanga wawana mapepa, zihure renzara nzara, zihure refederation. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Keti Masomera ari kudedzera kuti siyana naMadam Boss, uri zihure, wakangofanana naMaititi Kamuchachilo. Handizi guys mati kudii nazvo, asi Keti ari kutuka vanhu vakawanda vari kutuka Madam Boss achimira navo.